kusvirwa nyoro kwandakaitwa nevamwe varume 4 ndaenda kuMozambique kunotengesa. Mbade Confessions TV. Iyi inyaya ndatumirwa nemumwe mukadzi. Arikuti pane mari madhizi anga iri kumbonetsa. Mabhondi madhizi achona ndo ainyanya kuwanika mahizi anga akumbonetsa netsa munomu. Saka achinetsa kudaro ndo pataenda kuMozambique. Woshamwari dzangu ndo vamwe vanhu vaingoenda kuMozambique vachinotengesa, vachidzoka, vachinotengesa zvimwe zvinhu vachibva nazvo kuMozambique, vachiya nazvo munomu Zimbabwe vachitengesa. Saka ini ndo pandakatotanga kutodi kuenda kuMozambique because ndaichizoona vanhu vachibva ikoko kuMozambique vaibva nemafuta, sipo, zvinhu zvakangosiyana siyana, sefi, chikafu chese chemumba vaibva nacho kuMozambique. Saka vaitoka kana vari muno muZimbabwe vaihudha kana maveji, muriwo, zvinhu zvokungotengesa and vaingoenda nezvinhu zvakasiyana siyana. Taenda nezvinhu zvakasiyana siyana, taiti kana mapotatoes, zvinhu zvokungodya ndozvo tainotengesera kupi kuMozambique ikokoko. Then ndakazoendawo kuMozambique ndopandakatoendawo. Pandakatanga kuenda hapana chakatomboitika. Ndakatoenda ndikanotengesa ende zvinhu zvakatengwawo, hazvina kana kumbotora time, sazvo zvatengwa, zvinhu zvakatengwa tengwa. Apa zvatopera, patatodzokera kupi? Patatodzokera kumba. Apa pataenda kuMozambique ka, tanga tisina kana pekuti tine hama yekuti tinosvikira apa. Tanga tisina. Taingoenda kunotengesa then zvinhu zvikatotengwa zvikapera, then totodi totodzokera kumba. Pambachona zvinhu zvikasaperawo, taingonotsvagawo pekurara, naingokumbira chero pano pekudi pamba pekurara pekuti wazongomuka makusina uchipedzisa kutengesa then utodzokera zvawo kumba. Tazoendawo rimwe day nemapotatoes. Svikei mandatotengesa tengesa mapotatoes aya sezvine mapotatoes haana kupera. Then vamwe vandatoenda navongu vachitengesawo madomasi, hazvina futi kuita sei, hazvina kupera. Takati aiwa hapana chakashatarigeti kumbira pekuti tidi pekuti tirare then tozomuka mangwana chinondi chinotengesa. Apa tatingova akadzi chete tatasara. Then vamwe zvinhu zvavo vongu vatotengesa zvimwe zvatopera. Ukati asinzi muri vakadzi vaviri hazvipasisina chakadini chakashata, munongochisarawo muchingotengesa mese muri 2 then mune mungoroto muchingonawo kudini hwokubanzana navo. Tikati hapana chakashata tiri 2 kudai zvinodini, hapana chakashata tinosara tichitengesa. Ndobva tatosara paya paya nemukadzi yawe. Kubva tada kutengesa kuda kutengesa manheru achona vamwongo vatoenda kaipapapo. Tatengesa tatengesa zvimapotatoes angu aibva azopera, mundatosarwa nechi nemapotatoes mashoma shoma shoma chaito chaitwa tokutota yanga itori 1. Mumwe mukadziwo anga totengesawo machi madomasi akewo zvabva zvatopera, ini ndandangosarwa netushoma shoma. Tachiti toita sei, tinokumbira pekurara panimbozi. Vamwe taiti tinokumbira kuhama dzavo. Apa isitati tombonawo hama ikoko kudzi kuti tinokumbira pekuti tirare. Takaendawo kuhama takakumbirawo pamwe pamba pekurara. Vakati aiwa hapana chakashata, no problem, uyai muite sei, uyai murare. Tobva tatoenda pamba paya patakatosvika, tatobatwa zvakanaka ende takabatwa zvakanaka mufungei. Mai vavo vachiti ini ndoda kuzodi, ndoda kubuda because ndinonotengesa manheru anaya, ndine zvinhu zvandinoenda kunotengesa kumagweja kune ndinodi kune ndinotengesa. Saka makasununguka mune muchingosara henyu muchidini muchitorara kana mangodya nzvimbo pamba ndiri penyu, munongopamba munosununguka henyu, musanyanye kuzvisungirira. Tikati aiwa zvakanaka. Zvishuwa takatopiwa pekurara, tatorara paya paya neshamwari yangu iyi. Mukurara imomo tizonzwa manheru nokugukuku. Tikati nokuyabva kupi? Ndobva tamboramba takanyarara. Tinzwa ikona nokuya todi yatoshata yakupangoramba chinokwa. Tikati regai tidai, matatodai tomba ilo ndiani? Zvikanzi ndivhurirei do, ndini baba vepanapa. Isu zvakatiremerawo kuti tiregere kuvhurira do ende nekuti apa namba dzamai vatatisina dzekuti tifone kana kuita sei kana kuita sei. Tikati regai titovhure because hatina chekuita. Takavhura do then ibva matopinda vamwe varume. Vanhu vachibva vatopinda zvikanzi hatina zvakawanda zvekutaura nemi mumba munomu. Kumira hembe dzenyu dzese muise apapo. Munozoti takavhunduka pekutanga ende wangu wakatobata migwara yekuti taita kutotya kuti pamwe tinogona kutopondwa panapa tikatofa. Saka takabva tatotanga kutotya ipapapo patikatonzi kumira hembe dzenyu tikadombotaiwa tokumbira zvikanzi hapana kana zvamudombo ita zvekuexplaina zvakazvisina basa. Ndatibvisai hembe dzenyu ende dzimwe dzimurume rarakaita zindimba ndimba zijaindira rakuchitotaura dare richitokwidza mananda. Munozoti takarwa nehana ende weti yakabva yatobuda ipapo ipapo. Ndobva ndatokumura hembe dzangu bvandaisapo shamwari yangu bva yatokumura bva yaisapo. Sareta muswindi tisina kana kupfeka. Munozoti zvokuti unonyara, hatina kana kunyara because hana dzadziri mumakungwa iyo.
shamwari yangu ndo yakatanga vaitonzera rapa nechimwe chimurume vaitonzera rapa vaitonzera rapa nechimwe chimurume pakanorara suo mumwe murume kotanga kutobvisa bhande rake kutoisa uko bvisa trouser ranga apfeka reworksuit kwakuisa uko munozesare nekashoti kemukati inini vandatonzi kotama yapa mantha handisi kuda zvekupedzerwa nguva yangu kana kuti vanga musikuziya zvidoitika hei munozoti zvakaoma ndakangoti zvakanaka hi ndobva ndatodzikotama vandatokotama paipa shamwari yangu yaitorara murume uyu wakutodini wakutotanga kutosvira chii kutosvira mukadzi uyawe unozoti ndakatanga kutya apa murume yeirarakita zindimba ndima inai ndidaro anga ariwo munhu anga angori pakati nepakati ndakakotamiswa wedu wee mandatanga kuinzi yakadaro ngatamupfeki makondomu here akatonditi wati chii kana uchida upenyu nyarira kuti zitite zvetoda kuita tione kubuda muno ende ndakanzwa kurwadziwa nazvo ndakangoshingirira paipai ndakafungura kudaro ndobva ndachingoramba munhu mbachitanga kutondikoira murume weye yakadaro nyoro isina kana kuprotekwa ndatanga kundikoira paipai munhu angoramba ndakangoita stichu zviya zvekusada kumbodii zvekusada kumbotendeka kana kuita sei zvikanzi uyu munhu haatori stubborn haatoteeri haanzwisisi ende ari kuramba rakatotonga zimuti kutonga zidanda ndichiita ndega chamugadzira saizi yake yese yaanokwana mai kana muda zveupenyu kamadha itoitai zvetiri kutoda panapa mutoti hamuzivi kuti muchisvirwa munoita sei muchinyengwa hamuzivikuti munoita sei sasamudonyeperonga musuruziya pachii mudoti ndiita bharanci wedu endakarinze gwati kumeso ndakaita oda ndakatanga kutambisa magaro ndakafungura kudaro munozoti kutambisa kwekuti munhu unongoine hasha unongochiita zviri extra zvaizvaya sikaziya zvouri kuita izvi ndozvenaa ndichinyatsoda kuti udii unyatsokuita hazvinei hazvo kuti uri kuzviita nehasha kana uri kuita sei pandozvena ndichida ndakafa kwandakafungura kudaro kufa kwandakafungura kudaro kuda kudai murume waindinzwa ikona wakuchitofaka zvekutoti wakuda kutotunda mani kuda kudai murume wake wakutotunda akatundiramo zvikanziya zvaita umwe achibva atouyawo zvikabva ndatopiwa bhaketi zvikanzi kasikira kugeza dzasi kwako shamwari yangu ichipedzwa umwe achipindawo mosoti takachinjaniswa tese tiri 2 neshamwari yangu nevarume avari 4 ende vese vari 4 wakasvira inini wari 4 kudaro wakasvira futi shamwari yangu takafongoreswa tikaradzikwa pasi umwe chi 3 iye handina hangu kunyepa mafeelings angu akachizokwira iye anga ari romantic zvimwe zvira zviri extra akatanga kundibata bata zvekuti ndega ndakapesera ndakunyatsonzwa mafeelings angu kuti izvi apa hai akandibata bata akuda kudai mandachizoinzi pfe akomana murume eka ainyatsa kukoira zviri standard zvekuti wainyatsonzwa kuti ya murume uyu ari kuziya zvaari kuita ende murume uyu anga aine isina zimboro rekupenga ba anga aine kamboro kakari pakati nepakati aiwa murume handiti kunyepa wakandikoera zvekuti ndega ndikasvika pakuchemerera zvekuti vamwe wakatadza kuzvinzwisisa kuti chii chiri kuitika ndakatanga kukwerwa wedu wei ndakasvirwa zvekuti ndega ndakanyatsa kuchemerera kunakirwa nemboro murume ya achisvira kuite mbijana achikoira zvanga zvinyatsoroneka kadhati zvazvine kadhati kunyanyatsoti munhu ari kuziya zvaari kuita wechifu akazoti wouyawo wedu wee murume anga aine zimutata pasi remboro yeye akuda kudai ende anga achitoita zviya zviya zvine hasha mukati zviya zviya aikoira zvekuti ndaishai kana mweya wokufema ende munoso ndo pandakazoonotika zvinhu zvakatosiyana siyana aikwera zvekuti ndainyatsonzwa kurwadziwa kunzwa mboro kupinda muchibereko kuti mbori pachibereko chaipo chaipo ndichikoerwa zvakadaro ende achiita zviya zvinenharo zviya zviya munozoti pane pamwe pekuti unochemerera kunakirwa kuzviita pamwe pekuti unotochemerera kutorwadziwa kuti kwekuti munhu anofungidzira kuti maybe uri kunakirwa but uchitorwadziwa aiye murume ndega ndakatipa kutenda kuti iya pana pandazorwadziswa ndakakweshwa bhinzi kusvika ndanyatsokunzwa kuti iya ndakakuyiwa zvese zvimatinjisi mborora rakakurisa zvekuti bechira rakazadzwa kuti nezimburo iroro zvokuti ndanda kutoshaya nemweya wekufema murume achingofaka chete ende aifaka zviri rafu zvokuti waitonga ucha wakafongoreswa waitonga musoro uchaenda pasi ndichirwa badzi nekumashuroko ndakabatwa muchiuno aiwa murume eka nhasi ndikazvifunga zvinondirwadza but iye murume aiwe panhamba 3 akandisvira kanhamba 3
aye handidi kutenda kunyepa iye murume akandikwira zvokuti ya ndakanyatsonzwa parume isi vari 4 wakandisviraka 1 ndiyo ndakanzwa kuti ya panapa ndanakirwa naye wamwe se 4 apana kana chandakanzwa shamwari yanguwo ndakangonzwawo achingodaro kuti ha ehe but ha murume uyu anogona ende tese takatosvirwa zvokuti takatongoshaya chekutaura tese takatongonyarara vachingopedza varume uyu ndobvoenda vakati mukangozvitaura mukangozvitaura bhodha muri cross tinoenda tichikutinotokuurayai zvatoitika zvatoitika amudzi even ani chero ani pamba pamakumbira atikatongozonyarara paya paya kubecherichita kupisa iri nekusvirwa neshamwari yangu achingoti hapana zvekuita bamwe wangu zvinowanika kochizotorara paya paya kwauchimuka makuseni seni madhawayo pamba patatakumbira kurara ndobva vatouya hatina kana kutaura ende kana kuzotengesa kupisa kutwa mapotatoes twatasara handina ndakatozongovapa ndikati oh imaita nyumba asimati pape kurara ah zvakanaka kubva tatoya nanhasi ndinobvira ndazombokufarira kumozambique kunotengesa kubudikidza kwezvakaitika ikoko ende varume vaichaizondirodza ndichekuti vainde chinjanisa neshamwari yangu akasvira pechibva pechipinda pechibva pechipinda pechibva pechipinda pa vaiitawo zvehasa vaiitawo zverafu kusvirwa kwacho haiwa but ndirongosvira kuti dai ndangoonana nemunhu wandakazopewa akandisvira panumber 3 haiwa iye ndongomutenda hangu nezvaakaita dheri mungu iyi ndo imwe nyaya yatatumirwa pano pambadi confession mungoramba muchifollowa kulaika nekusubscribe nyaya tichangoramba tichitumirwa dzakawanda dzakasiyana siyana.